Vazukuru vangu, it's so sad. It is so sad. Kuziva kuti zvoni we still have vabereki vachiri kuita zveviolence, especially pamberi pevana vavo. It's so sad kuti tichiri nemafamilies kana tichiri nevanhu vanobhiliva zvakanyanya kunyaya dzekuti hapana nyaya ingagadziriswe pasina kurovana. Zvinhu zvinorwadza izvozvo kuti out there we still have people who believe much in violence. Because ukaona vanhu vachiita zvehondo, zvendeu, zvekurovana, it's a pure sign that hatina kwatiri kuenda. Handiti it's a sign yekuti we are not yet civilized, we are not yet educated, because hakuna munhu by now andisingazive kuti kunyange ukatsamwa sei ukarova munhu chaungatogona kukuvadza munhu, but hapana chimwe chaunenge wagona, hapana nyaya yaunenge yamunenge magadzirisa. There's this video, just a quick one. I want to comment on this video. Circulate zvakanyanya on many social media platforms. A husband and a wife vari kurovana mumba zvakanyanyisa. Tingati vari kurovana here, murume ari kurohwa, handiti baba varohwa ivavo zvekurevesa, zvekuti unopesa kunzwira murume mukuru tsitsi agarwa bhampa chaizvo kunatsoona kuti baba vari pama1 apa. Mai ava vasvika pakuzotora banga, vatora banga vakaratidza kuti hasha dzavanga vainadzo kana kubaya munhu aigona kutobaya. And pane musikana anga achitora video, I'm sure mwana wavo anga ndiye atozoti aiwa itai zvekurova nemaoko, atoona kuti zvebanga zviri zvakatonyanya, atoonawo kuti haana mamisiro avanga vaite paunhu hwavanga vachiita. These are adults who failed to respect even their kids, failed to respect themselves, and then they varamba vachirovana zvichidaro. Guys, ava ndo vaitawo munyama kuti vazoya pasocial media and tiri kutaura tichitarisa ivava, but there are a lot of people who are still believing much in violence, who think that if we have a problem, the only way we can resolve our problem as a couple, as a family, we have to fight. I think it's high time even mutemo wakufanira kuti unge uri panopiwa mutongo uri stiffer, especially for those who engage panyaya dzeviolence. We have got a lot of people, we have got a lot of kids who vari kuchinjwa, who are suffering because of gender-based violence. And domestic violence mudzimba umo, kurovana gender-based, kurova kuti zvoni baba varohwa namai, mai varohwa nababa, zvichidaro. It's high time that this should stop. Anyone anoita zvekurwa, most of the times kumashure taiti vanhu vakarovana tichakura, baba namai vainzi vakarovana kwainzi musapindire, mukapindira nyaya yachona inozosara yakuipira imimi. But now it's high time yekuti tikanzwa chete kuti baba vari kurova mai, they need to be confronted, and we need to confront them, because tiri kufirwa nevanhu nekuda kwekurovana, kuita hasha, kusvika pakuda kubaya umwe munhu nebanga, kuda kubaya vana vakatarisa, kutora banga ihasha dzekutoti dziri kukutuma kuti dai watobaya zvipere. People are committing murder cases ari kuwanda nenyaya yekuti yeunhu hwevanhu vanoita hasha dzinosvika pakufunga kuti zvipere ndinofana kurova munhu, ndarova munhu ndinofana kumukuvadza ndofana kumuuraya zvopera. But hazvifaniri kunge zvinodaro. So there's a video randakuudza riri circulator
and there are many people vari kurovana and some other people vari chiritori mumamarriage achiti kondodii, handina kwekuenda, kondodii. Ndikandikuudze, taura kana uchirohwa, find help, expose maculprits, let's expose vanhu vanoita zvekurovana mudzimba, vanhu vanoita anorova mukadzi ngaaexposewe. Munhu anorova murume, let them be exposed. Munhu anorova mwana atokura, do you know kuti tine vamwe vana vasingacharoveki, tuvana tusingacharoveki, vana okay, vana okay, bhaibheri rinoti tivarange neshamu. Anditi kuranga nekuponda zvinhu zvakasiyana. Pane kuranga kwekuona kuti aiwa mubereki ari kudzora, anditi mwana pangurohwo tushamuwo mbichana nekashamu kachona kari kuranga kanooneka. Kwozoti tiri kuona vamwe zvakare vari kupota vachikandwa mumasocial media, vari kurova vana zvekuti unoshayiwa kuti what's happening. I think you remember the case yemukomana wayainzi akaba akarohwa kusvika afa. Hakusi kurova, kuponda. Anditi vakasvika pakuponda mwana nekuti akanga aita zvinhu zvingatarisirwe. And it's very same people vanenge vachiita izvozvo. If you check very well background, uchanoona kuti vaitoita zvakatokura kudarika ipapo. So there is no excuse yemunhu akakurova. Teerera hanzvadzi yangu, mwana wehanzvadzi yangu, musikana iwewe. Ukaona angotanga nekukurova kana kukusikiza mbama, leave that person. Iwewe murume ukaona mukadzi akutamba achikurova kana kukusikiza, kuitira kuti pasave nezvinozonetsa mangwana, walk away. You don't deserve munhu anokurova. Hakuna munhu anofanira kurova umwe. Hakuna munhu anofanira kurova umwe. Indaitofunga kuti jere revanhu arova munhu rofanira kutenge riri rinokura kutodarika zvimwe zvinhu zvose. Why? Because ndo panotangira ngozi. Pfungwa yekurova munhu akaona kuti munhu haana kunatsonzwisa kurova, ndo pakusvika pakuda kuuraya. Anditi so guys, what do you think about vanhu vachiri kurovana, vanhu vachiri kuresolve ma-issues nezvibhakera? What do you think about kare taiziva kuti vana mai ndo vana baba vairovana mai, but ozvinezvi vana baba vakuwara mudzimba umu, vana baba vanzwa nekurohwa, vana baba vazhinji vachiri kutonyara kutaura kuti ndinorohwa mumba. Ndofunga takatomboita imwe case pana paSaint TV, if you remember, some few years ago, yababa vaitorohwa. Vana baba musarambe makanyarara, come tizobatsirana. Ukarohwa usaramba wakangonyarara nekunyara, because the next thing unourayiwa, ende ukabayiwa nebanga. And remember, ndiye munhu wauri kurara naye, akasvika pakuita hasha dzekukurova, the next thing wakarara anogona kukubaya nebanga. Makarara mese anogona kana kutokubikira chikafu, okuisira mushonga, okuuraya. So guys, ngatitizei neupenyu hwedu. Let's stay away from vanhu vari toxic. Let's stay away from toxic relationships. Usagare nekuti una zvekuita, walk away. Tine vana tese, saka ndinozoita sei? Walk away. Ndozvandangondoyo zokutaurawo panyaya dzevanhu vari kurovana, vanhu vari kuita violence, those who believe in violence. It's high time we need to stop them. Izvekuita zvekuti fentera izvi zvekurovana izvi, it have to stop. It's high time zvokuti zvakufana kuchidi, it must stop. What do you think about this video and the videos violence are circulate each and every day? From Uncle saying the always uncle, hanzvadzi yamai, gotomba mana mama. For now, it's much love and God bless.